watumwa gawa akuti kwaisi yako munatumwa watumwa chiwoni mwasikatete andisirinda kutuma saka manje kasi ndaona uchituma nyarara iwo nyarara utsataura uri kundibhowa kuti ungati ndiyangu ndikutotya kutuma ndira drink pa unodzoka kuti ndeyako aiwa iwo nyarara utsataure kana chinhu wani enono nditorera fana chi fana wandabva ndidzokere futi saka ndichamwa drink nokuti wabva ikoko iwe ye aiwa ndozoda kuedzotaure ndotora dhingi nekuti wabva ikoko yeziwo takakutengera chicken pie wotaura chicken pie wakairakidzwa nani uzatonesikati ukaiziye nopenga wotaura zvokupenga wakaverenga apa kuverenga yawatoona nokuti dzokera futi notenga dhingi uko gara pasi uchadzokera kana uida chibhejera chi drink yanchamwa mana pechatengwa nei unotenga dhingi bata tanga watora kakabu katambula kari paseri pegedhi kavana upenga paseri pegedhi nechiroro unyatsotaura nyaya dzako dzekudya uri dongoramba waitaura nyaya dzekudya ke zvinhu zvine kudya idya hanzi kari ari kuziva kwari paseri apa apa paseri pegedha pane taya kati uku kuchiroro pakati pechiroro negedhi ure pakati pechiroro negedhi uno kwete kushe mukati kandi chama enda kuseri kwegedhi kutaurira pakati apo chaunongana uchitaiwa nongochireve unoti zvinorevei kutaiwa zvinorevei unogara panape kana uchitaiwa uri kureve saka unotiwane munhu waticha anasauzorore ndokosuka typhoid hakuna mvura boys mvura yakwanja yakwanje yakwanja pana paisati yakwanje tochitoisa bhaketi ugiza tozogeza kana yauya mabhulango mamuti kwai moda ndoa chivhidhiyo chechinchi kuti muti kwai pai chii mabhulango muti mushe driver nyini ndite mushe mani mwati kwai mimi kuti kwai ukadla kota chicken nepai kana nechibhanzi kuti kwai wala nendacho nendacho chekupenga chekupenga sadza wozodya kuzvima ningisa muzizia zvauri kutaure zvinozoonekwa after sada after chi sadza kupizza totodyisa sadza kana zvine pizza aiti zvikaoma tokonotodyisa sadza pacharose ndezvibhebhiya uchida kukanga chibhebhi uchida kuti kwai hatingodaisa kupizza uchida kuti kuzoenda nechibhebhi chako unokanga andiona kwete kuti kwai kuti uri kudla pizza kuti kwai kuti kwai ndalata kunovata ndakunovata ndi appetizer kudla pizza ida unokanga ipo ngoti musakanganidza but apedza pizza achakuudza futi kuti ndeshara futi saka ukabaya kusadhuku uchatambura we handindiko ndinotambura dorokenda unodzoka handindi vamwe vese vada kuenda ikoko iyo ndausikade kuendeko ani ndinetei ndonofane zhara ndofane zhara chamwari ozi ndodla pizza ndovata mabhanzi nehuku nemabhanzi maviri kana 1 nekota chicken nechimachipi ndovata todekotomwoyo bvete muchatomwa tuda kunwauka suda kunwa ayo tenga izvenyu sikati ndiyangu handi wangotumwa unzona anotenga sikati handautumwa sikati ndiyangu wabudisa dhore yako sei aiwa ngatitsananguriro kuti yazosvika pakuita yako sei iwo handakuona uchiburisa kana sendi ndatengerwa ndatengerwa ndiyangu saka vanhu vakutengera vamwe ndokunoti wanyima kana sipa vamwe saka hariperi rinoperi saka kana rapera watogo vanotengera kuti orit tada kuitira utsinye manje utsinye uchi takutenga edu tengai iyo hauchanwa pane edu mutenga mangani 1 1 1 2 3 tengai
Asi wewe haumo. Iyo auchanwa. Tengai 3 kunze mare. Aiwa, uda kuenda Ndinotenga ndini. aiwa ka iwe unonwara ako indonwara yangu yonwara yake hapana mira Pana munhu. problem. Tengai mobile. Okay. Ndio ameka anoni. Pasina deal. John Shopen anotenga zvangu. No worries. No worries. Aramba ladini. Saka kapa yaitotsaga yake. Hauna kuya neka. Hauna kuya nekapu plus augare panapo. Kapu nayo chakayo amene muzita. Ndimutana problem. Bodi kapu ndiro. Tinyaro tingiro kana skati. Ndikunyare. Nditenga masikati yenyu. Ndiyemeka. Tora mai emtika John. Wanda sema nana nyumo. Unowandise yo. Da great. Yeah, I wouldn't mind. Great. Was no good. Ino hatichadi. Ndinawedzera Amchada. Hatichadi. Amchabati. Andota chiperi. Chopera. Wozodini. Nani? Ndingomo wako iri. Ndingomo wako iri. Kwandi ndio mbotengera chokutengera. Aiwa, ndatenga. Iskadi rawatengero ndere mavideo. Uchitone mamwe kana 6 more. Andikuona. Auchatotiti. Saka manje Saka tikazokutengera imwe skadi kuti watone 14 more videos to make. Saka anozokuwandira. awonde. Saka ndi video 1. Chiamda video 2. Pasara 6 Pasara 6. kuti zvienderane. Saka ndichiripo. 6 days. 6 days. Wani pazuva because atingaita wakapfeka same zvinhu. Alright. Ndienda kunochinja. Wageze. one day. Ndabva wapedza 6 ako. Ndienda kunochinja. Koyo ndeipi yatakanzwa nzuru kukanga chimoko chemunhu. Kanga chipi. Chimoko chemunhu. Chani. Ndakachiramba ere. Ndichakere munoziva kamabhurangu mutozi muita munareta. Kwaramba. Andakachiramba ere. Ari kuzvara vana vake. Ndivanu mwana wechitunde wanu. Ndiwaka. Yakachiramba. Ndichokanga. Si. Wewe urupekere ndandi chimunhu chisisiri chemunhu. Unopekere audi wasoda kuitirwa umwe. Tikauda tichite chimwana chemusoro kumasvingo kati unge gumugumu. Handi ndiwe kababaki. Asi rukanga iri. Kwete zvakanyanya. Mabhurangu ezemutaura kai. Kwete zvakanyanya. Suicide. Aya nyandipo. Papa ndipo. Asi rukanga. Hadipo. Asichi. Mwari ndiye anoziva. Ambuya vanozviziva. Mbuya vanoziva kuti kuti. Gogo naMwari vanozviziva. Vane mukwasha zuru. Rusvika papi? Kutamba nemuzukuru usvika papi? Kune vanozviziva. Wakakanga ke. Uda kuverenga tongoti hausi kukanga but wakakanga. Ka1 ka2 ka3 ka4. Ubva wazorekedza kuverenga. saka chacha. Kanonzune. Unokuwara. Panenge zvakaita kandenyu ukaudza kuti kamukanzuna makuda kutora manje ndi problem. Mwe wasara musina. Wasara musina. Mabhulangu ukati kanzuna anobvata kuonzuna kwacho. Akutoda ndiye Lati. Ikambuye garo wangu. Ukaona zvakuitika. Haachanwa manje because akuziva kuti chi. Hapasina okunwira. Hapasina kwauchaenda ndinotenga skadi. Akachipane wakwe hapo kana 3 cups. Mabhulangu ukati kanhu kanonzunaka. Dangerous mimi mamufana chero ukaita kanonzunaka. Tambobva wataura kuti kanzuna kwamuri. Because mabva maida kuwajeka. Unonzunwa. Ndobva unonzunaka. Inini manje. Yani mimi. Saka uda ndoda mababy steering. And kwati mumara steering asi kunyemba. Zvamotoziva ndo zvamunoda mimi. Asi kunyemba. Wamona nebaby. Amaiwi several times. It's baby zvopinda mugara nazvo here mukadzi wenyu nhasi auya ane chakadai nhasi auya ane chakadai mangwana omwe Mamwe makastoma dzimwe hama. amakasi mai vanotengesa chiya
Mabhulangu Saka vakadzi Mabhulangu anotengesa chii? vanohaisa disco. Mabhulangu anotengesa chii? Vanohaisa disco mapati Saka vanhu vose vakadzi vavana vachiva kuzaya disco. Hakuna uri mumwe wekuzaya disco. vanouya futi. Handiwo uri kunyanyoona vakadzi chero. kutarisa Kutarisa vakadzi. Uri kuya vanhu vese. Vakadzi vanozobuda vakadai. Mafutire munhu haataure chinhu. After business vobuda vakadai so kuratidza kuti hage wakadai so wakamonera. Anobuda akahagwa anengasiri webusiness. Saka manje vangani vandakaona vachibuda kata. saka iwo kuti munhu akachinja hembe amumwe Aiwa. Uda kuti aramba uda kuti musikana uye akapfeka zvinhu zvaunoziva chete kuti uzive. Zvenhema ndizi. Mabhulangu anokanga. Hazvirambwe but kutaura kuti zvingani zvinouya zvikangwa nemabhulangu. Tikauti kwazvezva kunoawakambona chi haimasipika ndiani zvibhebhi ndiani unopenga kupfuura varume. unopenga Vakadzi vandohaya kupfuura varume. Vakadzi ndo vanoita mabirthdays, mababy shower. Ndipo kapu yangu ja. Shake. unopenga gayo Hauziye ka. unopenga Hauziye. ita kuti uri muitambura yakadai somubhazi Iwo ungafunga kuti uda kuita birthday iwewe. Adzimai ako ndo ndofunga kuti uda kuti ngatimboitire mwana birthday. Wobva wauya wotaura naye. Iwo chako iten finance. kuramba ri mabhulangu Ndazvirambira kupi. tikazvimokoze Bati zvinoyaita kwayamasipika ukaona munhu ari kufambwa naye usati akangwa. Ndo pane point yangu. zvaunoenda nazvo mabhulangu Kuendepiko? kumba kwavo Wakambotera. mewe Kangington hapana zvimwe zvoitawo hapana kana chimwe choiterevo Shamwari, ininda inenge yagona inenge ine kamwe kanenge kastafu kamashure so ndo kanenge wezezvautomunyengera haachatozivi zvaukuita nei. mutambo inowanika iyi Nei. mutambo Nei. kunyemba $10 mabhulangu Handisi kutaura kuti vanhu vanouya. Ini ndiri kudaira point yako yawati. wapiwa wanzunigwa manje waona Point yangu Kuti kwai mabhulangu point yako yawataura kuti ndoona achifamba achipinda. achinokanga ka kana achinda kupinda Ndofa ndiri kuramba ipapo. aiwa Ipapo ndofa ndiri kuramba. gawane problem Ipapo. Vanhu vanokangwa but kwete kuti waunoona murume. gawa chamwadi unoziva John simoko zvaunazva mabhulangu asati ane maplates pandiri kuziya ndakapesera kuona paine Automozowa ndiani. yatonge ndisim off white so Saka ungajaji kuti vanokangwa vanhu usiri kuziva ndiani. munhu anaifamba namabhulangu apa iye hama yake here vane vati sisi How do you know kuti amekere yodaisa? taura zvaunozivawo vane vaina kupi kwana mabhulangu Haufa wakaziya kunze kwekufembera kana kuti kuvhunza muridzi wacho. But wakambondibvunze takambotaura tese Kuti wawina waunaenda yani kungosvika padhuze neni. Ndisawira wako here. ndakona nechimoko ndoti ndiyenewo munaye Wambondibvunze kana one day. chero chaenda hacho chisisiri. oraiti mabhulangu mirai hauteereri imimika nekisiya mukata chibhebha apa muchidarikapo ndakubvunzai Haisi problem. Haisi problem. Wobva Ayo but iwewe ka ndakubvunzai tobva ndati muri kukanga here kana kuti muri kuinda kandi amai kati ndichazvibvunza but mai manje ka vanhu vese vafunga ndinokanga because wataura kuti ndokanga. ndozvamoita hayi ifungidziro. inhema chokwadi atoda kuvanzireka ndivana gawa chemwazi Hativanze panokangwa munhu but umbohwa kupa Jehovha. kana chichigawa chamakapa zvinenge zvemabhodha zviya chakunzunikwa chiyati mbodigwa opposite against Wadzika here ladi. Tati point yako yekuti munhu afamba nemunhu avesa iyo. ichichi Handisi chamakapa kuida. zvinengiriki zviya hachambodigwa kuti mabhulangu vanhonga chakanzunikwa Tati usafambe uchiti munhu akafamba nemukadzi akanga. Ndo zvatoda kupedza ngati pfungwa iyo. Saka ndambobvunza yo mabhulangu kunokanga hapana zvimwe zvinhu mabhulangu hama dzenyu dzechikadzi dzingane Saka urota hana hama wakadzi. havanadzo but dzinopinda paka Kangington
Saka utanganga hama. Atsi amaka. Ikangi ntoni. Hama zipi. Ikangi ntoni. Pangona arikupinda mbucha. Slaughter. Anje wavaziye. Ndikuti hama. Neshamwari nebusiness. Because vamwe vacho nindototaura navo kuti ndotoziva kuti afambirei. Beta ninge kamurungu kaya kari kubikatatana kainjika. Ndo shamwari yamabhura. Ma ndo bebe rangu. Ana mbori kangu. Unoziya sei? Ana. Unoziya sei? Ndo shamwari. Uone. Nezuro taitengerwa wani mumuna nemari yake. Right, zvakanaka. Iye ari kungokutura kapu, achingokutura kapu. Achingokutura. Alright, munhu ari kutenga anozofunge chii? Obva ati ndakuenda kumba kwedu. Chisaro chikafu. Iwe andina kubva kuzaka nebhazi kunzwa. Bhazi rako yanaro ndini ndakatengesa maspezi ekuti mhunga iuye newe. Chike kumaraini pakwe. Ubve kumaraini. Nebasina simbi. Ufana kuti respecta zvakaipa. Ona sinekava complain. Iri benzi. Ugonotandara. They're full in Zimbabwe this one. What is the problem? My problem is that I don't like fools. Control your huro. Who is a fool? Control your huro. You. Yemefu. Wandituka pepe ndichaura nagogo anzifonso kuite ndikati kutaura nagogo. Gogo wangu waThompson. Kanja farmer. Kunzo. Iwe wakunditanzi Futseke. Ini nonditi Futseke achichifulishi. Ngoitwa sei? Ndatakuita sei ndakutadzira chii. Kuonererwa na Primo. Mukadzi wemunhu. Waunonyenga. Ndinde munyengani. Iwe. Ukanochi munyengani. Inzwa unzwe ladina. Unadonedza foni yako here wabuda pagogo wajamba nepawaya pana Thompson. Ndikasikokupa foni yako ndakambokupa foni yako. Indandisina foni mazuva. Waijambirei iwe. Afana wakandipa. Saka manje. Waijambe. Yakayadona. Ndati waijambirei. Yakayadona. Yanga yadona. Uchibva kupi? Uchibva kupi? Mene pakadonera ba. Ndati waibva kupi andausuzu wakayadonera papi? Waibva kupi? Kusere. Ladini usati jairiri. Sakazvarwa kuno kumbare. Edith Opperman kunzwa. Wawandirambe. Apo wabatwa nemhozo waripa wega ndakatarisa kapo tiradza kuiramba. Saka Laden wazvinzwaka? Vanhu vese vanoziva kuti ndionokanga mukadzi wemunhu. Nyika yose. Thou shalt not commit adultery. Marakataura pamacommandments. But you are committing adultery in our front, in our face. Imbumwa. Timudaira zvawambotidaira tinzi. Isusu wambochitidherera. Chidaira zvawambodaira. Ngadairewo zvakaipa. Mira. Ngachidaira zvaatudaira isusu. Panyaya mukadzi wemunhu. Udza ari Fonzo zvawatudza. Mukadzi wemunhu. Mukadzi wemunhu. Andi watakamuramba. Shek. Saka udza kari Fonzo izvo uri kuti umusira achiramba achiti mukadzi wemunhu. Mukoreki. Uyo. Unokoreka nini? Aiwa, hii wazita gawa. Gawa anapinga. Kwatiri andi watudza kuti wakamuramba. Very bad. Life has to be, you know, socially viable to everybody in society. And acceptable. And acceptable. What is not acceptable? It's just realist. We believe in reality. You know, let me tell you one thing. That in Chikoro, we believe in reality. And reality is what we speak. The moment you wakuti reality exists is very bad. Want to get it. Futseke. Fonzo kuite ndikutaura nagogo. Zvanzi Futseke. Waenda kusirwe. Asati apedza ningire. That's reality ka. Ari kuuya mai manje. And as a realist, I have to tell you, kuti no, you are doing nonsense. Nonsense. There's no sense. Nonsense. Ti respect isusu. Ndiswaridzwe kuno. Ndaurora kamwana kakanga chitambudzika kakanga kana nezuro ndoda kuadopta zvangu ndikatorera kunzwa ndine mwana kake Tangobuda pachena unoda kuita sei iwe ndakutora here unoda kutora here unoda kuita sei here unoda kuita chii mboka sirwa. oh sorry just tell us the truth woti ngangokugumbukira iwe nemaparane akanaka pachokwadi kuti nyazo because yeah ara didi mafanisi
We're not funny people. Kudzimba. Kumusha kwedu. Chiti mbare usafananidze nekuri. This is home where we belong. Kuti mbare msi. Akusukumbare msi. Mbare residential. Mbare residential avenue homes. Ndazoti udakuita sei. Ne munhu. Mama, inini zvandoda kuedza kubuditsa pachena ndizvoenda. Wozovatudza pane purani yako ka. Ndarwadziwa nekuti kupfeke ndarwadziwa newawa snake wataitengerwa nezuro. Mablango wangu aripa. Ndibva ndafona. Ndikufona. Chiapi nditengerwa 1 Clarks ndichese ndimonorara ndova nehope boys handina mari. Right, snake azobvuma kuririsa mari. Ndabva ndoteka mablango akagara. Iwe wacho uri kutengwa kana kapi yacho ikarango yayo wasingadono muti gare padhuze neni yagara padhuze newe chionererwa iye shamukadzi wemunhu shamwari usiyana nawakadzi wemunhu thou shall not commit adultery unotongwa namwari kudenga upinde heaven kuheaven kunyika kwedu upinde iwo aukwane hell material. Ndati you are hell material chete. Just know where you are going. After day, mshawako ndikukuziya. Because why? Why commit adultery? Why? My 10 commandments akanyasonyora ndi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abonskora mteme ya Mwari iwe. What you are no regular way. Thou shalt not commit adultery. Full stop. Thou shalt not love another man's wife. I am committing adultery. And I'm not saying that you are committing adultery. Thou shalt not commit adultery. Thou shalt not love another neighbor's wife. And don't tell me guys one more. So you ukaichora. Sizunyaso kugaira manje kuti sigeti nyaso kuudza chokwadi kuti iwewe ka zvawaita atizvidi kana kuti tichaisa mutemo maoko medu isusu tokuranga pasi pano isati waenda kugehena iwe. So you're saying I'm committing adultery. Shamari. You know what is diplomacy? Diplomacy is what she ndidi muntaurira the meaning of diplomacy. Diplomacy. Understanding very deep. You can have meaning. Diplomacy is the ability to tell somebody to go to hell in such a way that he looks forward for the trip. You know that I will say the same. Guta unyala walati. Garawa gazirira sha. Manyale tsakula kauya. Ukaita si ukachika manyale tsakula. Aunombotumwa kana I don't forget. Tokona kutakwa zvangu. But chokwadi ndochiziya. Inge reality ndo yandoziya. Diplomacy is the ability to tell somebody to go to hell. But this time I'm going to sell you to hell. Devil. We've got Laddin. He belongs to you. Take him. Those are two eaters. Marine good. Sound to Girisha. Go at the comtazzi. Did I mean by minutes are funga? Of how we are foot. But I don't borrow. I know. Wazona uya tinambomshedza mfunzi tatangogara nyaya yako imwe chete ndana nemhosva inini newe ndana nemhosva hombe inini newe mabulango hamuna mota bhozi zvimoko zvamunokanga mematonozvitsvagawo vanongotsvaga zvimoko kupi vanototsvagwa nezvimoko iye unonyebera mabulango iwe vanotsvaga zvimoko iwe zvimoko zvetera kwamhanyira iwe unosanze kunokwerewe uchaumaoiraiti ndewako otenga kumbare ndeweemabulango anotsvaga zvimoko iwe vanotsvagwa nezvimoko iwe unoziya mabulango unoziya here shamari usataura nezvavana usingaziye mabulango anotsvaga zvimoko anotsvaga zvimoko kupi
vanotsvaka kupi wamboenda nawo titsvaka zvimoko mabulanga vanotsvaka mari kwete zvimoko vanzwa ukada kuzviziva izvozvo aguta unyarwa aguta unyarwa wawani umwana arikona muno mwari ane hwake iwo ndousina wangu mapurisa kana akasvika vanosunga iwewe ameka ane hwake ona mosha wane mvura wako wakadhainotwa kudhaya drink water shine settle and cease and settle 5 liters you know cease and settle and know the real truth ukudiwa kutsvagwa sakangano but chokwadi ndatotaura pane chandanyeba here pane zvezanachitaura mbodaira kamvura ndokononena ndakunyebera ndokona kunge ndati ladhazo ndite zvakati zvisizvo zvawaita kandakunyebera sorry asi iwo tikukutengesera kuna satani ndinoti devil take you why you committing adultery lati nokadonedza foni indisina kana foni chienda sha tapedza nini unodzoka kana zvanga zviri zvako zvazvaarifonse norongoro tamba nemauto kune mauto kazise military committee is in adultery adultery haiziye chivaudza kuti adultery chiusatoenda kuimwa mukadzi womunhu kana kuti mukadzi womunhu pange zvawakuita kaizvo ndochi adultery saka iwe wakaita sei kana kuti kudanana nemukadzi wasati waroora iye adultery futi saka uyazoziva kutyora mutemo manje dhena rakakumirira rotin hell gauti adultery double wemunhu wasati waroora kuti zvese izvozvo eyakoya nemari yako pei yako yakanodya namukoma peter mutambi pei yako kunzwa yakaenda napeter play yakanodya pei yese pape yakoya kana $100 oti ana gogo ona inini ndikurova sini inini ndindauda kuita mukwasha wenyu tikadai singambokujamukira usatijairire kumbari kuno kumusha kwedu kuno kune mutemo gogo ndo vanenge vane problem vari kushandisa mukomana wayo vachimutisi vari kukubhadhara nesivabhadhara nesiniozvatoda kumisa vari kukubhadhara nesini risirira ukuziva kuti kumazano kune chirwere apane murisi tazavuma sei chokwadi chakachipachena iwe uri kushanda uri kutema ugariri takatari kubharuka mali akachindipisa kamunhu yeye thanks Alfonso asi mamutonezenai akachindipisa imimi akachindipisa mabhulangu atsvaka mabhebiu mabhulangu atsvaka nemabhebiu kuti statement yekuti zvotaura kuzaka kumusha kwavo zitaure kunogwa zvedbed language ye hatitomboyi accepta titsvara nagogo wamale ukunzwa zviri popo gogo ari kundibvudza kazovhura chamunhu vangovu nditifuteke chamara did not enjoy it apa ndazozonzi ari panapa akasiri kuita bonde aka kana kuti inetwork karutori paunobuditsa ukatorira kuti pane one pin inenge maita boboys after the storm yeah chokwadi chauzikanwa there's a calm manje pane ka calm manje ane mvumiro wacho usiri wekuti ukaregera kuri kupikisa waroti wati iviri usiri wakuri kutaura ada kubvuma achinditomerani primi shamari wawati kutengerwa nasineke ari kukutura shamari sineke apedzera ati fonzo ona imwe mari yanyuka muhongu but manyumwira ari kuita mwenyuka inini chi achakwanisa kukutengerai mabhulangu andakuvheraimwe mari uvati demo futi usati pakatengwa chi
after 5 courts akazona ndikati patakuita loss ndaperekedzana tichabhizve deo ukoko ndikubva kunetsana nawamwana Gidza and Afiju vamamanagers angu vakauya pamba pangu vandogara inini ndichiita zvinhu zvangu inini nama yangu vane mari dzavo right ndokutaura kuti uyamutore mari kuna mai vangu handiti uyamutore mari kuna mai vangu ite basa makuita basa rere Fijo pakudiwa pendi yaraswa right bo tikati Afijo ndotenga parafini ndogona kuimixa ndoita undercoat yongoramba iri white ndabva ndapiwa dhora ndikanotenga parafini paservice station apa kuona ane mwana arasa pendi uya abva atenga inonzi vamupa mari Fijo achatiudza kuti ifiga ngani ndikati munhu uya abhadhara mari yependi saka ini ndadira parafini yese umu ndichiziva kuti mari yekuzotenga imwe pendi iripo kwete kuti yabuda kudhara kwete kuti isusu toita chava tanga kutaura iwe unotaura chekuti vamwe futi vanhu vakunetsa vada kudisciplinwa because mwari akandita ndirarame kuti discipline vanhu ladini yemira one nhasi patinoita kumwa makoti snake adzoka mucraft atombotifonera kumagaba usanyanyodhakwa boys unozotaza utanda Mablako it was very safe and enough respect in all aspects. Anopenga ndinotsvaka mababy ndinotsvaka futi nemababy. Asi Snake onyani chikwereti vakasungwa mudhara njanja akanditsotsa dhora. Achiti mudhara abude. Chikwereti chakachitaura ka. Patanzi ayo. Mimi ndikakupa mari yacho aisvike kuna mali. Saka inini ndopa mali mari iyoyo because mimi achisiwa notiziva kuti hatichiitika mari aiwa anokupa vakuta dhola mali manje 9 dzikakwana akutorara imomo achabuda mali bvabudisa mari aiwa akataura nezuro tikadai takaipiwa pandakanoka padheni ndakazonzonza rakanwiwa kabhatoti hevi vangasangana rekunobva watenga aiwa mari angainayo anotaura jaji akabva auya manje chitime yakubva kubudisa mari kuona zvikanzi imimika handikwanise kukupai mari iyi because imimika ndikakupai mari iyi kai munoita sei inganotiziya aiwa thank you mali thank you for love uzwa vanhu vakanaka vanoda kungodiwa but manje vanhu vakamubira bhazi rake kuna 3rd Minox Grey vakazvizo tokadibira iye kungati raini rese mungatadze kuona kuti pakwachurwa mahwindo pabhazi rakadayo chabva waba zvinhu zvazvo kunzwa about Minox kapa ndiri panapa aiyo pane mumwe anozviti Minox futi aimpavha mud-class aigara kujeri kuchikurubhi maximum security prison kwete mimi mablango iye manje anozviti Minox manje anzitezitodzana godi amena mnanyadzoka gezi safe wakabechi wakaba magrazi itokanda don't pass me under camera nosungisa munhu vake mutemo iyo shamari iyo tonyu constitution yatakabvumirana takati yes akabuda panewspaper achiro akamudhudhudhu akakera madhoni kawo ukamuvereka afterwards akazosungwa ndokushamba here wangobuda papresi yabuda picture social scene saka akabva azikanwa nepikicha yekuti ndinhingi mapurisa ekumareni kwakabva amusunga mhosva yako iyi wakapara kudhara ndoaendoperereka mwana akakamwakamwa but inozva zvandiri kuda vasina helmet vana vakasungira nyaya kudhara alright amana pachokwadi chapo tingaende kunani wekuti isusuka toita kuti mapurisa akasenza kana kuti 20 years ago ese ngaabude totsvaga vapfana vadiki vabva kuchikoro vakadzidziswa chipurisa votanga kuti tonga isusuka hatirambe kutongwa nekuti nyika inoda because ukaona vana vaka iwe havachagadzirika iyo shamari kuvona mapurisa ndakapa $20 nyekrango shamari apa ndekakrango shamari patiri pafinias chapa dheni apa
pana tomula vauya vatuma munhu zvikanzi toda krango vanaenda vandanotenga manje pachibhanditi ndakanotenga nekagogo kunzwa vandauya nako zvikanzi wakaona kupi ndokusupply chi krango ndati iyo shamari vandikutaurira krango endatenga mumusika ndaida kutoti ndiite sei ndimwe but vanhu ivavo kandikasvika navo pambari papo station vandifambisa kubva kunoku jeni kuenda ikoko usiku kuma 2 am tasvika kwekwe vadondipinza masales ndikati imimika hamuna kana ndakuratidza kuti hamuna kupenga inini ndikuda kukutizai kunzwa here enge kana muchimhanya ka mwamandibata zvikanzi aiwa satoita sei ndikati handei kuti ndinopai mari shamhomzo wangu shamari wangosvika zvikanzi saka varoda mari kusoti wada $20 chamanena wachindi wada $5 vapiwa mari inandisoti mapurisa atore mari ari kuda aiye momzi wangu ane mari yakabatana waiti momzi tipewo $5 ndakatosvika kunzwa ndikati momzi ngatingwapei mari shoma yavari kuda momzi ubva kuti handina change ubva waramwa futi plavita vanangasangana nimwe krango vayangokandwa pasitubu vatora 20 shamani kubhadhara krango wawa wedhora inini vakunza vanzi mosha chakafanana nempanje enge palafuti panyaya yempanje manje ndo pandinapo mablango madmino ininika ndikaita mari muupenyu hwangu ndichatsvaga lawyer richaenda Alfonso versus State anditika legalize marijuana chakasikwa naMwari iyo womotaura kuti chosungisa chiyo anhu achita robari vasikabatwe vachitodhiza mapurisa maribatwa nanivo varivo vari kuita robari ini ndikaona mapurisa usiku ndotiza because matsotsi unotizirei matsotsi iye unobirwa utotanga kunzi mumwe mako mune chimboona yemablango right unzi une chi uvodema because zito zakadiscipline ka uvodema uvanzi ifoni ndeyekupi banganderani indiri muto kandifanira kufamba ndiri amndika uvanzi chikwama ichi mari yacho oneka mine mari manje ka vanoitora yobva yatorwa vanenge vari 7-8 isusu tikuda kuti tikomborerwe nekuti vanhu vakasenza mupolice force vambonozorora vapfana vadiki vakadzidziswa chipurisa vatange kuita basa rakanaka nyika yedu inake noti kuti criminal chamari armed robber anouya achindisunga inini achindisungira nyaya yedhobho inini rundodzikira iye munhu anoba motikari akusondisungira dhobho raita sei wabhema ndiwe here hausi asi iwo unongoanamayaya ndo vanetsa vanhu vaita kutoatyaana mapurisa marobhari ari kurohwana namayaya so hatiri kushora mapurisa asi tikushora unhu hatiri kuona vana mayaya wedzera chaiyo yakasungirwa pacific musuno anditore mari rich country wedzera akaita se wedzera abatwa nepolisi kunzwa karaipasi bamba achitengesa chipacific akuya nepolisi pedu apa clark house pedu apa akuarakidza kuti uyu anoita zvakati uyu avanotengesa doro tisungwe isu tibhadhare mapurisa isusu hatitoda kubhadhara mapurisa toda kuti hurumende yedu ikatibata nemhosva dzedu toenda isusu tichinopa hurumende yedu mari kwete kuti tonyora vanhu pakutonyora ipapo ndo pandikuti hazvifanirwi kuitwa izvozvo pakutonyora kungobvisa vana mayaya vese avobva vanga vachimonozorora kushandiswa nepolisi kana kuti government ngaivhure security company vanonogadha kumaindastry kune matsotsi kaanopinda kumaindastry vanogadha zvavo vasisiri chi pamutemo wenyika wevanhu wedzinza redu revanhu vemuzimbabwe vanhu ivo ngavabve ipapo nokuti iyo shamari iyo ungandisungire mablango iyo taura kuti iwo wakapenga iyo wamusungire ichi akurowa here akuita sei
tazopushwa katichitya kuti sound yedu inopwanyika saka get away move away handiti waitwa move away odonedza chipfuti chako handiti onzi namablango orit tora kachisini ona ina ndikwanisa kubata chisini rako handiti senze naro ndisenze nemanhamba handiti wakuti mablango arare futi iyo inini zvandikutoona inini ndida kutaura nasekuru wangu anofamba nendege inini anofamba nechikopokopo kuti vanhu vavada Zim 1 ya sekuru nchavaudza kuti ya Alfonso, former junior provincial governor of Mashonaland West Province kwenyu mudhara ndini ndikutaura kuti mapurisa ngaanyasorectifyiwa Zimbabwe yedu inake because isha inoita iri usungira mablango apa ndikutotemba kuti chii ndikapinda mbawashi apa nanonoka kuenda kudhanzi ndozonzi mablango asunga iyo fana kuti bhawa racho rinonakidza iroro plaza yangaite nyika wane kufamba tichitotya polisi takutocha vanhu patinobhadhara mari instead of kuti utofambira padhuze nao iwe zvonakidza izvozvo its very bad polisi haifanobira vanhu aiwa haifanobira vanhu ngavatonge nyaya senyaya handisi kumboti apa totongoti polisi because ndo vari kutuma vanamai matsotsi vanovaziva kuti tsotsi ningi tsotsi ningi tsotsi ningi tsotsi ningi andi vanoenda vachitora mari 1 isakatarisa takanyarara haiboi basa renyu haitai zvamukuita but ndonomhangarira kuna sekuru ya kuna sekuru ndokunopedza nyaya yobva yasita pitbull asi unoziva zvinonetsa sokuti uti imhosva wazi one police station chete rungoita izvo mamwe mapolice station are very settled and very sensitive and they know the crime, they know the law. Police station ndo iri kuziva mutemo police station 1 ida kuziva mutemo apa pamwe ndo iri pasi pavasungwa ndo ine nhamba yavasungwa vanhu kupara mhosva chaidzo vari kusiyiwa inini ndichibhema dhobho chetingobhema chamba kamwoka polisi kari kushungurudza hatisi kuda zvakadaro tachivangu timorarama zvakanaka unoziva zvinhu zvakanaka izvi nyika yedu right vanhu vanetsa ngaurikudaro ngoti hapana zvekuita because hapana kuamhangarira unomhangarira kupi uchimhangarirani unomuziva zita rake unosvichinjirwa nyaya ndiwe unovharirwa watotyisa angaini katoona ndotiza gaya vanhu vari kusunga munhu zvekungosvikofurema kuti wakambotitiza aita zvakati ndakutiza ndaita sei wakambotitiza chete uya kuno ovhoiswa pakona vari vati vanhu vamirire kuseji pavabiri I'm sick and tired, I'm fed up and ndikunomangara kuna siku zvikaramba zvichinetsa vada kungoita aiwa sekuru wangu inini ndovanotonga nyika inoi vada uroi sekuru wangu ndovanotonga nyika inoi ndichaenda inini nditonikompleni ekunzi mwari anikomborera ndawana mari chete yekungonobhadhara loya chete ndoti state versus Alfonso legalize marijuana zvigadziriswa ya tinoda ngolegalize marijuana first manebaudu obva shares kutora kuzi wangati tikuda kuti tirarame isusu toenda kubasa kupi isusu chingokwanisa ngotengesa dhobho chete 5 rand ngatimboiturisa kuti vamwe munhu akava ne1 rand tomupa inonobhema iwo akutanga kutaura vatozara nemaraumu chamari vanouya nekombi chamari kwamboona polisi ina nekombi iyoyo kana nespashi iyoyo inini handitombobvuma inini kupinzwa muspashio kana muchidefenda ngaiuye motikari dzakabva kuchina nyika yakatibatsira nezvombo yakatibatsira futi nemotikari youya kayakanyawanzi polisi kanditi ndozoti ndasunga kana mabhasikoro ana mabhasikoro nemabhasikoro avakapiwa chamara unofamba ngematsotsi kunzwa inge unoswa nyangiro ekona musi watakapinda mugedhi atori matsotsi dingo ndakuti dingo dingo aitaurike chama dingo akadzorwa uyu Taliban shamani ndikupinda mugedhi apa ini tine chamba momo fanzi saka mabatiro acho kavanishonge vabata hardcore criminal kidnapping mbuti samunhu mbuti
Wesa munhu mputi shamari kuenda naye shamari. Kwani ndozoziva sei kuti mufana wangu mupenye. Ko mukaenda naye kupi? Asa iwo nyarara enda unorara. Ndiro munyika muno mufana tokuziya kuti. What are you doing? What crime are you committing? But these people, they don't want to understand us. Police I'm unhappy. Kidnapping somebody. Nigeria, Zimbabwe, Monzo, vazhinji vakabuda basa. Unoziya? Vamwetovaisa mukati. Ndimboziva vabuda basa chete because every day vanongoramba vachiuya kumareni kwedu vachitifurufuza. Nyangwe vabuda basa vacho varamba vachingobira vanhu. Every day. Kana vabuda basa anopfeka futi uniform iyaye. Obva auya kunzi muna idzodzo. Munhu wabuda basa iwo. Uimosanganiza dzatawaona. But ini vanonibatira dhobhu ini. Saka chinhu chakanaka ngava legalize no ini yes pa constitution bebe ndakafunga kuti yes legalize marijuana kunzo ngala mapato aya akanaka ere munyika muno mari kuti titi yes tizona yes yacho chamari every day yokusuma izo ana mpana mshonga wariko vakavharirwa akunyeberwa manje kunzi anzi chamba chinde chao iwe chamari waina unoona mbuya kumusha kwamtu wakwira murift mangonekwa nzi mimi ndimine rasta makuonekwa muine mpanje imomo zvakunzi hanzi ndedzimwe iwe isusu mbanje dzedu hadzibve kwese kwekwe dzobva kumalawu dzouya nerusero kunzwa tinongomuka kuseri dziriko hatihodhe mbanje isu hatifambe nembanje mukombi tozoti zosungisa unyebera wafana wangu zvakaipa. Saka tunati vana vanyatsoziva kuti we are angry and we are very ungrateful about their behavior and I wish they could just change and I wish they could just create a good platform. They just die. Not just die. We want them to live, but hell material will go to hell because hell is there and heaven is there. Ayo azvite. Unyebera fana vanganohodha mbanje uko kwese uko izo mbanje dzakazara kwese uko uenda kwese kunotsvaka job azviite kadzongohodhwa nokuziya vangadai vangonotora mbanje umwana vangakwire bhazi kunohodha mbanje kwese kure kwese uko havamboita izvozvo kwato vari kuvanyebera zvokuti titoshe kuti ayo remwara angondipa kana mari mbichara iri kuda mari manje inini handisi kudai madhona ka yako kuti unenge madhona zvandikuda ngoti yozodera ndinaso mari to start with. Legal fees in Zimbabwe, they are $500 per session. Mari yakawanda kuAmerica kubhadhirwa mari dzakadaro. But at least if I get that $500 tongopindana pa cross examination kuti ora tikuita sei ora nyika yacho muda kuti iite sei muda kuti iite sei mabasa acho hatina isusu kutengesa dhobho dzedu macho mukuti sungira izvozvo muda kuti iite sei shamwari yangu Thompson nje hasi hanjambomuona kana ukafonera vanhu vacho kwaanogara hachauya anotya kusungwa saka ora indotamba nani pamusaka pevanhu vanenge vachida uya kuzongotora mari chete kungotora chete I'm very unhappy gentlemen I'm so handisi kutuka munhu but zvinhu zviri mumwoyo mangu enge zvakangonaka kungoti tikogara tangozviziva kuti ndo zvandiri kufunga izvi. Saka wakasaina wakati yes usikazive zviri mukonstitution. Ndaifunga kuti yes kalegalize marijuana ndezvandakafunga. Ukaona kuverenga ke aiye zvakambo azvinyorwe zviri straight andamboona kuti zvikureve chii kuona because ndakafunga kuti nguva yekuiverenga yange iri shoma nguva yekuiverenga yachenga iri shoma because rakangobuda nekubva ravhotera asi pane zvimwe zvinhu
zvairambwa uku neuku zvakazongonzinyika yese bve yafara ngatichingobvuma izvi neizvi the wicked has been legalized, you know. I was so happy kunzo ndichitofara shamari kudaiwo fana wangu Thompson kwejwa ko yesi yacho iri papi papo kudaiwo adisina kana mfana nokwanisa kanobatsira kana basa kana ndikanzi ngatitimbe kana basa apa vese vangosungwa chete vachisungirwa chinhu chakasikwa naMwari. Aiwa ngatipaongorore ipapo sei mukutisungira chinhu chakasikwa naMwari musiki. Alright, mbanje inorambidzwa kumogwe tengesa mudzanga kutenga mudzanga pamogo pape icho ndakaona inini vanhu vekupacific vakabirwa fodya manaza Christmas ka boss anengaenda kumusha hotera chichichi vabirwa mogwe yavo ka because inosworowa mweya house ka nemauto ka yobva yasiwa chikuseti kuno yakazara yese kuno kuseri kusisina chinhu vasvika kuseti vaona chi hakuna chi masini saka vada kuedza kurikavha chi mogwe yavo vanotanga kuti isusu sungirwo mudzanga chaicho mudzanga kuti panje inosungisa Pacific futi vada tiende kupi ini rakazvarwa kuno I'm a Zimbabwe. I won't go anywhere but yakanzwa kumbari Pacific yakanzwa kumbari sei varingosungira kumbari kose Madison yacho ringosungiswa Madison yacho ringosungiswa iwa nyaya yePacific vakajutwa navanhu realistic iripo ka uzoti vanhu vekuPacific chacho ndakunyatsokuudza inonzi logistics dzekurana company. Iwe munhu ari kukuchengetera fodya mabriki akazara kunzwa pano ne 300 kilometers imogwe yese yaprocesswa yamabox iwo wakumpa $200 achirara akasvinura iwe anotenge chii rent anobhadhara 150 mwana ada school fees kunzo here ngawape vanhu mari vasarekere kubirwa vasarekere kutisunga because Zimbabwe has got enough vegetation yekuti even ukabhema mogo hapana kana munhu anorwara. Saka hakusi kuEngland kwekuti kune problems tereki ana sekuru edu isusu kumusha chavanobhema chimonero notichinzwa chinhuwa obva usati sekuru ninge variko but zvavakuita izvi izvi ngasiyane nesu kana vasingade aticharima fodya ndisitoirima changoramba kuvatengesera fodya yedu takangauziva chete kuti munhu iagent yeSavannah isusu out tigadzirire imwe mogo Savannah is just a company. Vana mayaya vawanda. Ana kuti vana. Isinyaya yeSavannah. Vana mayaya. Nyaya Savannah. Nyaya. Isinyaya Savannah. Munyazonditsananguriro. Nyaya. Because chiri kuitika ndechoti fodya iri kusungisa yese inonzi Pacific inonzi Madison yese kuitira kutapurira zvirwere hanzi vanozotaurira kutapurana zvirwere isusu ndoyavakaona inotapurira vana inotapurana zvirwere zvekudya vanhu vazhinji vavo vakajairira kuti unofanira kunge wageza maoko but fodya ndifunga kuti pane munhu anombofunga kuti ndoda kubhema ndoda kupaswa ndigeze maoko ngavhari company out right zvavo but asungisi ngavhari company vanofanira kudzidzisa vanhu utsanana kwete usungisa mhosva yacho iri pano mhosva yacho ini handisi kuiona saka vada kuti vari kutambudzika vagare vachitambudzika awareness ungoziva kuti musaidyisane tsvina vaputire fodya pepe sususu zvakaibira chete kwete kuti zvinosungirwa but ma-awareness program ka muZimbabwe munomuka akaita akawanda still but yekuti fodya ibatwe zvekutsanana vakadikisa maposter kuti smoking is illegal tikaona katozoziva kuti chimawanda kuti kuti usingotanga they are not saying it's illegal zviri kusungisa. So what awareness? Do you know what is to aware? Yeah. To aware is to make people know. Yes. And yes. They did not make us know kuti it's a crime to buy a cigarette. Handindatanga kuzvitaura ndikati they were supposed
to teach people. Tobvuma kuti vangafana kuti vanenge vachidzidzisa vanhu utsanana nepakubhemesana. Hativaregerere, iva kutiregerere. Isi handiti kusungwa. Sati vane kusungwa. Ngavatidzidzise kuti boys. Fodya yenyu mubatai zvakadai. Jobho rosungisa handiti. Pacific futi yosungisa, Madison yosungisa, Everest yosungisa. Mvura yobva yavharwa. Mvura yobva yavharwa apa yobva yaenda futi. Pamvura ndoutsanana hwavanofana kutogadzirira vanhu kwete kutaura zvozika. Orani mvura yacho vanhu vachanogeza maoko kwavo kunyanyoda vanhu seri. Kusina mvura apa yavharwa. Apa mvura yavharwa. Kunyanyoda vanhu iri kwavo. Ayo vanhu havasitombotida vanhu. Vada kuti muite hondo. Manje nasekuru wangu vari kutonga nyika ino yenge hapana munhu anokwanisa kana kuita hondo kana uchi. Sekuru ndikangoenda kumusha chete pazvimba chete ndikasikonogara inini ndichivaudza inini kuti ndozvikuitika. Vanogadziriswa. Vada kucreata kuti sekuru vaitonge munhu. Vada kunyongonya. Kuti vanhu chekunopiwa minda varime uku. Chekunopiwa mamains kunzwa vaite zvimwe zvinhu iyo akunosunga munhu ari kupita machimonodzorera bhara revaridzi dati bhara revaridzi ndirwe kapu imbomira adzorere bhara iroro ngarikanganisa zvinhu zviri kuitika handi waenda ringoripo wadzoka ringoripo havaguna ringudira hanombosipa sadire bhara ngarende ona vanhu varikutambisa bhara revanhu korika chikoro vana vari kutambisa vasikuvaona mhandu dzedu vakutera bhara uye muridzi webhara rahadiwe panapa akazotera muridzi webhara yatisinoda asvikaona dare paine varume ufanira kuteerera zvinhu zvekutaurwa nevanhu ivavo wakanganisa kusaka kunokujerera shamwati riende nenyota zvakadaro kanganisa munhu discipline toda kuti discipline muri uri kumpa ngochatsikwa nemotokari ona yanda kuti gari wadiro mutore chimwe chiemticho umbozviradzikira pafodya yacho ndoikunzi rimai fodya ndoine mari apa wakangobhema wasungwa. havasi kusungira vanhu kubhema akuita sei varisungira vanhu kubhema in public munhu akasungwa achibhema ndichiona at a public place kana vachimbotarisa zvekuti public chinonetsa chacho ndechoti public place yacho vamwana vazoti vakauya patakshop fodya isina mbobhemwa ingori mutakshop ikusungisa munhu iwo sotonzwa munhu atorerwa pamba pake anzi public drinking vazive kuti public yacho ndotsandiri kutika vanhu vacho vazoti zviri usiku kusina vanhu uchifamba kusina vanhu vese varara unobatwa nepublic drinking neloitering hanzi loitering uchienda mbokwenyu kunoita kupi kumarani kwangu nende kuavhonde werini nyaya yekuti vana mayaya vanhu vekuti haana kutombokwanisa kuita mupurisa wacho kubvira pakukura kwake saka vanhu angori neshungu munhu angori neshungu dzekumbosunga saka vana mayaya vane problem vana mayaya vana mayaya ngavambomira ndo mamirira zvakaita zvavakambenge vaita pepe kubvisa vana mayaya pepe vanga vagona but nenyaya yekuti unozoti over 90% yana maya varebout magadhi
Gaunogada mumakambani. Ndikaona basa kufoseti watone force number. Wakutosunga vanhu. Zvishungurudze nyini. Munhu akatrena 2 weeks. Iwe zvonakidza izvozvo. Right. Training 2 weeks yakutosunga. Vanosona bhuti vanozohakira chimahobho chichinoitika. Aiwa mari urikuona chinoitika. Akutsukane nemari. Kuchigadhi mari yakaita shoma handiti. Sikanoti akarara achigadha. Usenosona bhuti. Masikati akusunga. Manhero dzokera kuchigadhi. Anondibatirei ini ndamutadzei. Makusana anengaisona bhuti masikati akusunga. Masikati akusunga. Wani munhu ndakangotarisa zangu ndisinga manje ndikuenda kwazvimba ndinoaudza sekuti pamusha kustate house handisvike ndikwanise kusvika ikoko pamusha ndinopasvika koko kweva sekuri ai chemo changu inini pana vanhu vakuda kuti furufusha handichaziva kuti alright was this the plan takutonge maforena nikugara kusouth africa inini chigara kuno kuzimbabwe aiva vanhu vatodisciplinwa ndinomhangara kuna sekuri ainomhangara ndiri pacountries ya ndo mhosva iyo mhosva yacho yaipindura inondambiroko kuita mvuro kuita wenhamo nhamo yadhi yakashamisa uda kunditeerera asi vese oza pane zvimwe zvinhu futi zvinenge zvinonetsazvinongonyarara kanga iri kwakusina vanhu zvimwe zvinhu unoziva kuti uziva kuti munhu alright mudzanga unoziva kuti zvawakaita ndiri mumwe mangu nina handisiyi uyu vakutambidzana akazvikuramba ndozvikurambwa saka tikuzviramba mine ndikurakidze kuvanhu kuno kubvoko vanhu wosungisa munhu uyu usabate pandoruma ndozvikusungisa kazvokubata handina kubata vanoruma uyu ndo onzi munhu aende kujeri wageza maoko panje futi yobvenzi iende kujeri futi zvese sekuro vanzi remain fodya 20 days in prison for smoking in public or for selling masigarettes asina kupekwa. Ona udiko wacho korobari oreti yakaita sei yakapfuura apa kureba kwayo robari mhosva refu havasi kubatwa manje vanhu ivavo iyi ndikubatirwa ichi chekutotenga hard end cash cash yacho kuti uiwanika unenge amba watenga mushopu iri registered zvese waiita izvozvo aka kanhu ndokavautisungira isusu mazimbabwe ngavarigere kudaro so kanhu kakadaiwo here akumana unaita semone upfupi wacho vanamai aya changa vanobata mbavha dzokupwanya dzimba dzevanhu dzichitorera vanhu mari iwo wakamboonawo piwo polisi yekuti kana ida kusunga vanhu inofamba itsvaga vanhu vainoziva vanhu vaanoziva chete ndo vaanokwanisa kuda kusunga ndo vanopara aiwa akasvika uchipara asingakuziva anopfumira kaka saka anobata vaanoziva usazeerere because anenge achiziva kuti nhinga anopara zvakati nhinga anopara zvakati aiwa manje hatipaye isobhema nyangwe akakusvikira uchitoita zvimwe zvinhu asingakuziva anopfuurira munovasimairira muchiti mafese ore tienda kupi ore asi pane imwe nyika here yatakatengerwa yekuti tiende tinogara tisingasungwe hatichapiwi vanondijairira vanhu iyo ndakasedza motikari ngani ndisingapiwe mari inini vada kundijamba manje nemari inini iyo chamanje iwe usapota uchipindura zvinhuda kunzwa maprevious akadare ayo nemunotara mega ikoko hatidi kunzwa zvinhu zvakadaro zvinondiita soft ndiita soft ameno kunumber 3 second avenue nyumba kwenyu comrade rorita chabva kubasa ameno mutu andiri mutu yeah I'm a warrior mangaraona mama yozera ravo ndokotaura kuti mama musavape mari ini pabasa rangu randakaita ndisina kubhadharwa zvakuendera don't give anybody mari mukangopa vanhu mari mama matondigumbirisa mama mandipa mari yebhasi nanena mumusha nonofudza zvangu munhu
badabonga chituro mbare kaona kuenda musha futi musha ndinakoka asi chizvarwa changu ndechemuno. This is my home. Andazvarwa musha kumushawo ndakatozoendeswa mai ndakutorakidzwa mombe dzangu dziri apo 180 apa dzimwe dzacho vakadziba futi vamwe vacho saka ndikaramba ndiri kunokuka ndichiita zvisangana nebasa ndichazosiyana navazangana nebasa mombe dzogona kupera ndozoita sei saka Peter ukaende zvako kumusha ndochengeta zvangu mombe dzangu bafita nzozi yangu ndichengete kabva yafa hapana hai ndombe ndo zvinaumira twasa hapana eso ndichoziva kuti chisina chandifonera kuti uri papi tondaenda ndatikotorwa patotorwa pane text toenda kumba waterfalls killed my sister. Black people don't even love them. They keep on creating trouble and but when I'm a handyman, I can do anything in life. Can I take a chai and say I don't know? Totombe itoponya chete. Pachuto already. Even this kind of zodi is a chazodona futi iwe. Chadonedza ichi. Tuvada kujamba pamari yenyu. Ndijamba manje nini andisitombosenza kana chino mari ndavaudza ndikati ano ndosienda paramusha ndo ndaita sei ndo ndaenda kumusha vakasandipa mari ndikupara mhosva kupi mari ndapara mhosva kupi kuna munhu anenge asina kundipa mari koza chapiwa mari namama wangu zveshuwa chatopiwa sada waroba andiwarobe amana koini face yangu senza wanda nchito ndioniyo andirambidza kupenda unzi hey asata usati job ka alright your carport yo mungati 4 days mukuwapa sadza nenyama carport inoita 4 days mini vari kumbodya sadza nenyama zvamuri kubika vachitoripo mukasaningirina 4 days dzitodzicho saka vada kutononga isusu takapuza handinogara musha saka magetsi ngaamboenda akavambozviona aiwa magetsi afane kuenda because pade vanhu mwana life supporting machines kuti vararamiswe nemagetsi magetsi mari kudiamond yangonobhadhara magetsi vanhu vanoenda pamalife supporting machine vanozodzokerwa vamwe vanodzoka shamwa westa magetsi nemari zvese izvo ndozvisiri kudiwa izvi manje pasi patori wesi kavari kuti vanhu vatapidzana pasi pari wesi chi china nonga mongo yako cha mbambaira zizi hadzigare mumako havana skipi mbambaira dzine dziri mukati mefu havana skipi dodo zvati safarise zvekurasa muromo zvekusvika ipapo safarise zvekusvika ipapo hana chidodo anochiwana ndochiwana kupi chidodo mbanje dzatatenga nemari wakuti zvidodo waunditi zvidodo zvangu mbanje dzatatenga vamwe vana vabva kuchikoro kanotengerwa breakfast nemari iyoyo sadero wada kuti ngavaite mhosva chaiyo kwewo saka kuti alright mari yacho alright toti ndinayo saka you want me to go and buy more chidodo handindo chauri kude iwo uri kunzwa kuda mbanje but uri kuvhunza chidodo mbanje dzainyasove saka uri kunyatsove uri kuedza kuita mbanje dzaiuya nekuseri kuseri taingofuma dziriko handindo chauri kude kunyepe ndochaari kuda ndochaari topinda achitsvaga hanzi zvidodo zvezvomuzupanda mbanje dzichinyazopinda zvakanaka hadzipinde nepabhodha ingati kwire kana bhazi kunohodha dzinouya nevapasi dzomuka dziri padhini right ndamuka kuseni ndosikoitendera kuseni ndosikoona chamba chiripo chakasvika kunzwa asi vakubata vanhu mari wadya here mune chikafu mune hove mune hove
haina nditomboda kana chikafu chacho ndatodhiniwa iye rako wacharangu Fonzo waita boko. thanks my brother. But chokwadi wachizi. Chokwadi munhu anosingangu chiziva kuti what is bad is bad, what is good is good. And Laden should not commit adultery. Good over evil. What's the kind of guy as a my friend? You committing adultery, you want to wedu or pets or wedu. What do I know? We don't talk about Nikuramba nakangotarisa zvinhu zvakaipa kudaro nyinyi.